kuti toita sei kuti tistope adultery muZimbabwe. Right? There are 20 ways of stopping adultery. 20 ways. Right? I know that musuzo bumirana nenika, but taonga imbomira. Taonga imbomira. Taonga imbomira. Taonga mira tu anzi nditaura kuti chinokonzera adultery mu marriage ka. Saka ndada kuti nditi go 20 ndichazoita live kumbengevenge ko later. Vamwe vese varara. But ndada ngoti go vanda uziva kungoona video. Todaiti isambodarika kana isadarika kana 20 minutes live, but ndozati charamba, right? The first thing you should do to avoid adultery, never make anybody of the opposite sex your best friend. Waunotaura nezviri intimate. Ndotorevesa. Ukangoona watoita opposite sex yaunotaura zvinhu zviri intimate nayo, adultery yakutotanga. Saka kana uchida kuavoid adultery, rega kutombogara waita munhu weopposite sex waunotaura naye zvinhu zviri intimate. Waunoshare naye info iri intimate. 1. Right, number 2. Never be in any place nemunhu weopposite sex patime isingafanirwi kunge ichizivikanwa nespouse yako, or paplace isingafanirwi kunge ichizivikanwa nespouse yako. Isava neumwe munhu weopposite sex pane imwe nzvimbo yokuti munhu waurudana naye haatombofungira kuti ungaenda ipapo nemunhu iyeye. Zvinokonzera adultery izvozvo. Like musakaruka mangodhivana pahoteri, musakaruka mangodhivana pane mbedha, musakaruka mangodhivana pane sofa rakanaka rokuti mwana kwanza rakadai. Dhivanai pano panoratidza kuti muchanyarikana muripo. Ndo number 2. Number 3, never talk evil about your spouse in the presence of anybody. Murume mutema murungu kana chi, never. And they will know that you are not happy marriage yako wangodero. Vakangogara vasi. And izvozvo zvekuratidza kuti hausi happy marriage yako kangona wazviratidza kuna anybody, akuzotora advantage of that, showing you fake care. Ngoti ndokuda I can do better than munhu wauri with. And izvozvo ndo zvinokonzera adultery, right? And unozvidestroya wakadero, right? 3rd one, haisi zvayo permanent, but be proud kungogara une ring yako. Zvinobatsira wazvo. Kune vamwe vasingarespect ring, but kungogara nering yako yemuchato. Vamwe vanhu vanenge vari happily married but havana maring. Zvinongo ring inodzivisawo 1 or 2, inodzivisa 1 or 2. Saka haisi zvayo very very big point, but ingogarawo nekaring kako. Be proud nering yako. Usaiisa mubhegi zvokuti vamwe vanhu unoti achitaura kana musikana akanaka achiuya ruoko runobuda rusisina ring, right? Number 4, never visit website yausingazovi proud to tell your children nemurume wako kana mukadzi wako kuti wamboenda. Rega kuvhizitira kawebsite yaunozonyara kuudza mwana wako weda ngoti mwanangu ndandiri pawebsite yekuti, kana kuti munhu waunodana munozairi ndambovhizita website yekuti. Iyodzo website dzamunenge mavhizita izvozvo zvinokonzera adultery dzimwe dzacho, right? Number 5, avoid kukeepa masecrets. Nokuti maafe anotapira pane secret. Avoid kugara une secret. Rega kuva anything chaunoti ai secret yangu iyi. Secret ndo seed, ndo kutanga kwafe. Ukaona wangu pangotanga secret, you are likely kuti upezera wa mu adultery. And avoid confiding in the people of the opposite sex. So ngoti izvo zvakunetsa kutoenda kumunhu weopposite sex, shoulder to cry. Unoka shoulder uchicry pa shoulder pa inopesera yava kiss. Saka avoid izvozvo. There should be someone of your sex when you talk to someone anenge ari padhuze ipapo. Rega kuzvicherera grave remarriage yako nokuda kunoudza munhu weopposite sex matambudziro auri kuitwa neumwe munhu ari andeti. Rega kungo collecta ma unsolicited gifts, favor from opposite sex. Oh, murukenda kupi? Ndo pay lift. Oh, mururachi, rega ndikutengere. Oh, ndiko kutotanga kwa adultery ko.
rega ungojairira ungotengerwa zvinhu nemunhu opposite sex wasingaziye kana kuti waunoziya. Ndio matangiro adultery iyoyo. Unozopedzisira wakufila kuti rega ndingomitirawo feva. Saka izvozvo zvinopedzisira zvakuita senge havasi vanofadza Christmas kaivavo. Munhu ari kutengerawo haasi ngokutengera, haasi fadza Christmas. Ndimana avoid izvozvo. Rega kumbo number 8, avoid kufunga nezva anyone asiri murume wako kana mukadzi wako uchimuisa paposition but ari better. Ukamwana wadana better, better pachi ikako kawedi better ikako akana kumira musha. Because you don't know what they're enjoying kumba kwako. Urungwa ari better marriage make, but you don't know what is doing kumba kwako zvari kutadza. Ivo vanhu vari kugona bonde kunzo mumba mavo vari kurikona zvokukona zvazvo. Vari kugonera pamuri. Saka iwo ukaona wakutanga kuti but baba vari better. Watokutotanga adultery. And trust me, munhu iwo anenge achitoendera kwaari kune munhu atoneta. Behind every munhu akanaka pane umwe munhu aneta naye. Behind every munhu akanaka, trust me. Even Beckham chaya atoneta nemukadzi wako munoti mukadzi wakanaka. Iyewo mukadzi watonetawo naBeckham. Saka musazozvinyebera muchididididi. Nditi grass is only greener kune rimwe side because rakazara ndove. Ukaona grass riri greener on the other side rizere ndove. Indove yavanhu madhodha aita kuti riite greener. Samba pakapoti grass unless iri ende kazhinji kacho inogona kunge iri astroturf. Astroturf inogara iri green even mujara. Because it's not real. Right. Inzwaga, number 10. Divert all your sexual fantasy towards your spouse. Ukamzwa uchida umbonzi tiba nekusaidu. Imaginary murume wako arikutoka na mukadzi wako. Ukaona wongoda ungozoimagine umwe munhu even asinga exist, adultery yakutotanga. Saka ukamzwa uchine fantasy unazinda umbotikidiwa nepapa. Imagina iri partner yako. Ukangoona watongotanga kuimagina vari mufundisi kana vari vamwe baba kana vari umwe munhu asiri murume wako, adultery yakutozotanga. Tapa number 11. Always remember that every woman or a man or a woman or a man and it anazvo zvese zviri papartner yako. Zvingangosiyana size nemashandisiro, but ziva kuti wese munhu unaye mupenyu hwako waunoona munhu hapana chaanacho chisina uyu wako. Ukaziva izvo zvinokubatsira kuti ukwanise kuavoid adultery. Number 12. Sexual thoughts anoda kuavoidiwa. Make sure ukangomaita ari directed kupartner yako. Ukaona wongoinda mhiri zvandambotaura zvazvo zvadoipa. If you're finding it difficult to deal with it, wotosimba kunamata, wotoita mukristu akakwana. Wonamata, because ukanoda kuconfide futi kumunhu waundoconfide waya kana asiri mutenda akakwana, iwe uchingati kupinda chaita zvori vanhu vese vari muchechi vakati unonoconfide kumunhu agara neweakness akadotora advantage of you. Akapedza wado kuita adultery newe iye wacho. Saka before watravela kana uchida kuavoida uyu, rara nepartner yako kana uchiza torinda for a day or so. Zviri nanobve kumba wadya kana uchida kunoavoida nzara mukati umu. Avoid that. So sometimes it's also good ngoti ubve wadya kumba kwako. Zvinokubatsirawo dzimwe nguva adultery usaita pfungwa dzacho. Kana uchiti uri kuenda kuholiday for a week, wobva kumba kwako wane 4 days unamborara nemurume wako, uri kungoda kungodzvara adultery muupenyu hwako. Indawo wadya makuseni achona zvowedzerawo time yekuti kana uchizonzwa nzara paunenge wapedo kudzoka. Uri kuenda holiday next week, wane vhiki mbiri usinamborara nemurume wako, uri kungati kuholiday koko kanosangana nomwe munhu pasina vanhu anotadza kuti huya wakati ndoda. Saka zvimwe zvinhu zvinongoda kungoavoidawo zvazvo. Saka live ndoda kuti ndikurumidza wakapedza ndapa number 14. Men, avoid kutarira magaro, mahipsi, mazamu opposite sex nokuti unawo mumba. It's stupid, it's childish, and it's dirty. Sometimes it's sort of ivo andozvona ndatarisa mazamu munhu andofila uncomfortable kana uri munhu ane munhu wake. Avoid kuita contact. Wariona chinja afunga zvimwe zvinhu. It's not easy. Tiri kutaura zvinhu zvatiri kuudzai zvingakubatsirai kuti musaita adultery. Zvino imwe vanhu vanoenda kuchechi munoenda makamati hubu mazamu muchidai so munoda kuonekwa nani ndimi munokonzera kuti adultery inge ichizovapo. Nditi hanza zvishande
zvekuti ndabva vadya. Zvinogona kubetsera, ndisi kuti zvinoshanda hazvo, but zvinogona kubetsera, right? 15, famba mugood company. Kana vari vakadzi, famba nevakadzi. Unodoziva vakadzi vanoti vari very likely kuti vanokukwirisa. Pane dzimwe type dzevashamwari dzavanoziva kuti ndikangofamba neshamwari idzi tingangopesa takwira pano. Kune dzimwe shamwari dzavanoziva kuti tikafamba neshamwari idzi tingangopesa takunamata. It's your choice. Ukatamba neshamwari dzavanoziva kuti shamwari dzinopesa dzataura zvebonde dzingangopesa tatonzi handei senge boys nozo guys vasikana zivai chinhu one. Ukanzwa kuti hey guys kune party muuye kupati. Ukaona basi vakomana mukomana chacho hande kupatika kune imwe party iri kunakidza. Zvaanenge audzwa kubeka mutivigirewo mahure kana. Mutivigirewo mahure boys kamauya kupati. Iwo kana shamwari yako chingogara chingokushedza hande kupatika shamwari chacha hande kupati shamwari ninge hande kuchapati. Deep before you wine munokwanisa kutivigira mahure here boys muine mahure ka boys kana ari mukuti guys mutivigirewo varume ka mutivigirewo varume. Izvozvo zviziye kuti mapati amunoenda yaka 9 times out of 10 munenge matonzi tigirewo zvifeve boys vanenge vatonzaro, right? Number 16, discussa zvinhu zvesexual desire yako nepartner yako. Usatomboita mistake kudiscussa kana nabamunini kana bamukuru kana someone. Izvozvo zvinokuhaunta later nekuti unopedzisira wazongopuka rukwado adultery usingazivi, right? Fill your heart with the word of God. Number 17, iyo ndava 10, gara uchifunga zvinhu zvamwari. Zvinhu zvamwari zvakanaka kungogara uchizvifunga, zvinokubatsira kuti usaita chihure. Ukangogiva into last zvesho unopedzisira wahure, food yange yaredi vanhu vangu vauya, right? 18, memorize and always remember Proverbs 6 verse 32. Not you, but whosoever commit adultery with a woman lacketh understanding. He that doeth it destroys his own soul. A wound and dishonor shall he get, and his reproach shall not be wiped away. Ndo verse oyo inobetsera iyi, but kungoverenga verse chete zvinozobetsera. Inonzi Proverbs 6 verse 32 kusvika 33. Alright, 19. Always count on the cost of adultery. Kubatwa chii chinoitika kana ukabatwa. Shamwari, zvakawanda zvinokwanisa kuitika kana ukabatwa chikuti uri adultery. Iwe unozviziva. Unoluza integrity, unoluza musha wako, unoluza chii, unoluza husband, unoheta munhu, you hate your children, unoheta Mwari. Saka izvozvo zvizive. 20 yokupedzisira. Always remember kuti adultery inongonakidza a few 30 minutes max, maybe like minimum maybe 10 minutes. Bonde rinongonakidza that time, but ma consequences acho nombo chinyi zvinolasta forever. Saka ndo zvandakutaura ndoka live kachona katopera so ndadwa bonda kutorwa futi tozonosangana kumvenge uko manje takudiscussa zvandataura izvi vanhu vachikomenta manje ndakuedha vanhu. Saka ndevenyu bye ndatenda. Thank you so much. Mvenge ndatopedza so ndakuti kubatai kumvenge paleta apo ndakuti yes mescot uri damboedwa ndiana ndaedwa dawoedwa timbonzwawo zvandataura ndakanganisa papa right mira tone taonga chipinda tone taonga kape